Baby, ndikusaspekta kuti wakandidlisa ini. Njaa. Zvisi zvikutogondewa ndisina basa nazvo. Vanhu vanongotaura zvisi zvavari kutaura but inini handina basa nazvo. Ndinokukuda wai ndichingoramba ndichikuda ini vanhu vachitaura zvese izvo zvavari kutaura izvo. Wakandidlisa iwe. Naona umbokudyisa ndishayi rudo. Rudo gwei baba? Rudo gwei? Ndinonzi true love yachona. Inini wakandidlisa. Ndoda kutsvaga hangu munhu anondirutsisa. Wakandidlisa, wakangwarisa iwe. Wakangwarisa iwe. Mazira anoita zvimaresipi zvokubika chikafu chiya. Ndomazira unongoita zvimaresipi zvomupfuyo. Sei ndichiramba ndichikuda vanhu vachitaura zvese zvavari kutaura izvo. Wakandidlisa chete. Ndo ratinoti rudo. Ndingangokutsvoda. Ndoda kutokutsvoda futi pamusoro pezvinhu zvese zvavari kutaura. Ndoda kutokutsvoda pamusoro pezvese zvavari kutaura. Aiwa, wakandidlisa.